Makadiko mbuya. Ndinofara vazukuru vangu, makadiniwo imi? Makadiniwo kumudzimu? Pamusoro gogo. Ndini muzukuru wenyu. Ndakauya ndine dambudziko rembereko ndine murume wangu. Makatiratidza girazi. Takaona girazi. Saka makatitotora vabereki tiuye navo sechivimbiso changa chakaita. Saka vabereki tauya navo mbuya. Aiwa, rakanaka vazukuru, ndo vazukuru vandinoda vanonzwa nekuita kuti tigone kufamba. Ewo, makadini nai vazukuru? Kwakadiniwo kumadumba uko? Aiwa, rakanaka muchembere. Ndinorevedzana newe mai nyakutumbura nai. Ndine mubvunzo yandinoda kunanganisana newe miviri mitatu nai. Ndakaona zvana zvichisvika mukati medare zvichichema. Icho chiharanga chairatidza kudzimbikana, kubatikana, mizimba yaiva nemarwadzo. Zvino vakuendera nehombarume yake. Ndakarevedzana nezvana ndikati, vazukuru, randiri kuoneswa mberi kweuso hwenyu iguru. Ndikati ndikurevedzei neromo rangu. Zvichida zvimwe mungatenda, zvimwe hamungatende. Ini randinoita pano vazukuru, ndinokuisai pachiringiriro muona moga kuti chimbori chinyi chadai kutambudza mukati mechiraramo. Dai ndakaisa zvana pachiringiriro, zvakaona razvakaona, vakauya vakarevedzana neni. Aiwa, ndakavati moenda munonditorerawo vakuru venyu, mouya navo tigone kurevedzana, tigone kuona kuti chinyi chatambudza, chinyi chadzudza kuti zviro zvigone kusvika pazvasvika nhasi. Zvino zvana zvichisumuka, ndakavimbisana nazvo kuti kana zvakwendera nevakuru vazvo vachadzokera zvakare pachiringiriro, iwe nemwere dzako mogona kuona kuti chingave chinyi chaita kuti dzudzo risvike pakudai. Saka pachiringiriro pacho pakanzi ini ndinotarisa we. Hongo, ndaida muone mose iwe nevana. Kuti zvakadaro ini ndakuita. Zvipwere zvaita zvidoko muzukuru, zvinoda unozvimiririra kuti zvigone kuona kuti chinyi chadai kuti musha urambe kumira. Pamusoro, pamusoro ikoko. Rakanaka. Ndaindimbotaura namukweguru wangu. Ewo. Tagone kunonzwisisa. Eya. Mai, kuno tauya, hanzi vanoda kutipa girazi. Girazi reiko? Chiye chimufananidzo chatinozvitarisa kana tiri kumba tichiona kuti takama musoro takanaka here. Ndo chete chatinoda kungopuhwa pano kuti tione. Hazvinei, handione girazi ka. Onei. Aiwa, handione girazi kuti zviri zvegirazi ini ndakuto. Mai. Aikaka. Makuendepi? Kana choramba kuona chiringiriro. Muri kuramba kuti tione chiringiriro. Aiwa. Chava kuti kudini? Handichamiriri izvozvo, ndakuenda. Konge iwe uchiramba kuona chiringiriro. Ndimakatadza chiringiriro mukati hanzi tondotora mai. Ega. Munopenga, ndakuenda. Kumakuendepi kona? Ndakutodzokera. Aika. Maita basa. Tete, une mukusiya mama vachienda. Zvino dambudziko racho rinopera sei? Imhosva rudzii yandikapara muchamenyu yoti munoramba Nhandiwe, teera chimai chako udzoke nacho muno iwe. Ngenyi chichida kutiza zviro zvakamira zvakadai? Regai ndimbonotaura naye mukweguru wacho. Ndiitire iri nemutiso naye. Hunde. Taura namai vako shava. Bata-bata, ngatindovhurwa nepapiko gedhi. Amen. Pamba pevanhu pano. Pamba pevanhu pekuita sei? Musasodaro mai, hanzi ikani mai. Mai, musadaro Saka mai. iwe wanga wainaro shoko racho iroro? Aiwa, ndandisina, ndangwa ndanguyo ndakangofananawo nemi mai. Aiwa, Handamboziva ndo pazvichasvika. Aiwa, aiwa. Aiwa, handei. Uya undivhurire iwe. Aiwa, handei mai, kani tinonzwa. Ko mukaramba kunzwa nyaya yemwana wenyu muda kuti tidii? Ndozwa ipi ari kunangana neni? Aiwa mai, hamuna-mbonangwa Ari kani. kutonanga inini. Aiwa mama, hanzi tione pagirasi chete. Handitarisi Ko chiringiriro. munogoramba kuti chiringiro chine basa reiko dai Aiwa, mai? handidi izvozvo. Aiwa mai, musadaro imi. Aiwa, handidi. Aiwa handei. Chiringiriro chemunouya kundiratidza pasina kana Handei hama yangu. mai, handei. Ndozvemakapurana izvozvo. Aiwa kwete mai, teererai kani. Chiteerera chii? Aiwa handei. Uri benzi iwe. Aiwa mai kani. Iwe uri benzi, wanga uchindinyengetedza. Aiwa mai kani. Handitombotarisi chiringiriro chako. Kana woti wasvika mumusha mevanhu iwe woita raunoda, ini ndinoti gara pasi, iwe unosumuka. Ini ndotienda pachiringiriro, iwe woti kwete. Ah, Unoda kuzama kudini iwe? Pachiringiriro handiendi ba. Zvino unoda kuedza kudini nhandi muzukuru? Pamusoro. Pasina kana hama yangu. Hama yako yekudini? Wachazviita Kuona vana. chiringiriro kungada hama? Eka. Hama yokudini nhandi muzukuru? Nekuti dzizivo hama dzangu kuti ndozvendiri kuitwa. Nhaiwe muzukuru, rose riri kudzudza vana nhasiri, iwe hauna raunoziva maringe neradzudza mwere iwe? Handina. Une didi chairo? Idi idi chairo. Kupika chaiko muzukuru, Eh, kuti riri kupika. kuitika rose, iwe Vanopinda. haurizivi? Handirizivi. Rakanaka muzukuru naye. Eh, handirizivi. Handidi kutora mwaka Ah, iwe kurebesa nguva Iwe tichireredza Mwana tisina wenyu basa. wanyamai. Aiwa. Kutokumbira. Nandiwe makumbi, tora chikomichi changu icho, Ndisunungure amai. undigashidzire chizukuru chako icho, chindinwire. Kutadzira chii? Ndoda kuona randinoda kuona ini. Chati hachina rachinoziva nai. Tambirai vano. Ndo rachareredza muno kuti kwete. Kana musina chamunoziva, imwai mvura iyoyo. Ngachindinwire. Handina chandoziva kai. Eh, Inwai ito mvura. nhodzo badzi badzi harina charinacho. Inwa tione kuti ndiani uri kunyebera mumwe pakati pako iwe neni. Onai kuti chanwa chapedza yose. Inwai ipere. Chinwiseni nhandi makumbiwe. Handipedzi. Ngachinwe. Kutokumbira mai, todovana mai. Makuda kuti Topatidzina Aika. mai. Mwana wenyu wanditiza futi, ndosara ndiri ndoga. Kana musina chamakabata, inwai. Ngachinwe donhodzo Inwai, rose. inwai. Ndanwa. Chati Handi hamuna hachina chamakabata. rachakaita. Ehe, inwai ipere. Aiwa, Handigoni. hamuna chamakabata Nhandi kana. vazukuru vangu. Kana musina chamakabata, inwai mvura ipere. Aiwa, zvakwana. Zvakwana. Aiwa. Ko Zvakwana. muri kurambira yanti mvura isina chainacho? Ndakutorwadziwa. Nei imi musina chamakabata? Usina rawakaita. Yowe. Yowe. Reururai. Reururai rose ramakaita vana vagone kusunungurwa. Yuwi, yuwi. Muda kundiurayisa muno. Reurura neropo rako. Zviziwi. Maiwe. Maiwe. Handitodi, handidi. Ko bhutsu dzadiko dzomobvisa? Ndiri kutsvaka. Munomboshande musina chamakabata. Sunungurai vana. Chamakabata. Eh, Wakutsva nei? Ndakutsvaka. Nei pasina chamakabata? Ndikwenyei papiko? Ndikwenye kani. Papiko pandinokwenya pacho ndopaziva kuti ndotangira papiko. Ndikwenye kwese uku ndikwenye. Ndikukwenyei papiko nhai veduwe? Ko manga muchiramba wani muda ndikukwenyeiko? Aiwa, ndaigodiko. Ah, nhai veduwe. Ndaigoita Eh, sei? Zvino manje tozvinodiko? Wajana nevamwe maiwe. Janarei mati hamuna chamakaita. Yowe. Nhai mhai. Ndaigotanga nekudiko. Nekubvuma here. Yuwi, chindirege. Chindirege. Ndakweta. Aikaka. Kupi? Kupizve? Koiwe wakuendepiwe? Kumba. Wati hauna rawakaita, hauna rawakaziva. Zvino kana woti ndava kutsva, ndava kuenda, uri kuendepi? Wakuendepi? Mandikuwadza kani, mandikuwadza. Revedza usunungurwe iwe muzukuru. Ko ingotaurai kana pane zvamakaita kanhai Zvino mhai. usunungurwe Kana pane rawakaita. zvamakaita mhai. Chinyi taurai. chawakaita? Ai iwe? mwanangu aripiko mukomana? Chinyi chawakaita iwe? Waenda uyo ari apa. Pano amai. Eh, Kwechizvi. Ndapuwa zvandapuwa izvi kani, muviri wangu wese wakungotamba tamba. Kumbira ruregerero kusvana, urevedzera wakabata nezvanza zvako iwe. Kumbira ruregerero mwanangu. Wakaitei? Rugerero rei amai makaitei? Eh, Anozviziva iyeyu. ah, Zvaanondinyangadzira. Aiwa, ndizwa chii? Anondinyangadzira achindishainira. Ndina chandoziva Hauna cho. nezvamai. Asi ndakutokumbira ruregerero. Amai asi rugerero. Nekuti handichazviite. Handichaita futi. Chii amai chamakaita? Chandakaita Nemuroora wenyu. ndakamupa mushonga. Mushonga wakauwanepi Ndinaiwana. wakapa muroora? Ndinoiziwa mishonga. Ah. Eh, ndinochera. Mhaka yake ndeyei? Ah, handionisa mai. Eh, Maiwe muroora, unodini vamwene vako? ewe, ndoita sei? Ndingadii gogo? Unonzwa ravari kurevedza iwe? Ndodiko Kuti kwete, kwete. ndatambudzika ini. Handi kuda kwangu, kuda kwako iwe Eh. namuroora ndiwo uri kuita ndisingadiwe Eh, anoita navamwene mumusha. zvandisingade. Gogo, mwana wanenge asingandipiwo mari, zvinondodiwa havazvinzwisise. Vanotouya vototi chipe Yowe. mari, ini ndee ndisina. Mwana wavo ari kuendesawo kunana marwei. Yowe, zvinondodiko? Zvino nhandiwe muzukuru, revedza zvana kuti chinyi chawakaita. Inini manje, Ndiri kurevedzana newe. inini ndinomupa mushonga asikazi ndoisa mutii. Ndikazwa bazi kuti ane mimba ndoisa mutii. Ah, Onwa, akanga anwa. zvino haunyari? Ndichinyarei? Haunyari mukadzi mukuru wakadai? Handimbonyari. Amai makaoma amai. Kuita rakapusa kudaro. Eh. Chokwadi mwana achitambura, vana vese Eh. vachingopera. Vachipera. Asi muchinoziva here kudaro? Eh. Madireiko kudaro nhai mhai wangu, nhai mukweguru? Aiwa. Chakanyanyopareiko chatakatadza? Inga vamwe variko chiiko? wani Ko makane mhosva? Aiwa. Ko iye wamavavarira pamhuri yese iyi? Ko iye akanyanya kutadzireiko Aiwa, muroora? zvino handichaita. Aiwa mai, musasodaro mai, udzai muroora chokwadi. Handichaita. Aiwa mai. Wamuregerera Wamuregerera here muroora? muroora uyu? Ndamuregerera nemwoyo wangu wese ambuya. Waimbozviitira. Eh, ndaizviita izvozvo kuti ndimupfidzise Amai arambwe nemurume iyeye. Zvino Eh. kumbira mwana wevaridzi ruregerero ndikusunungure. Usina kuita zvirozvo, ndinokusiya wakadaro. Kumbira ruregerero muroora. Eh, amai. Wamuregerera? Aiwa, handichamboiti. Handiite futi, handichaita futi. Rakanaka. Tinokumbira Ndandimuchemere. ruregerero makoti. Torani Ruregerero zvifuta makoti zvangu ndimai zviya, vangu. muchizore icho chiri kuvaviwa, chizorei pose pari kuvavapo nandi chigone kusunungurwa. Amai hamudaro, makaoma mumwe. Chizoreni tione. Chirega kuramba uchitaurazve iwewe. Inga ndati ndakukuregerera wani. Eh, Chizorei zvine mutizo nai chisunungurwa. Zvino muroora uchamudini? Muroora unoda zvana. Haiye, zvino handichaita. Rakanaka. Eh, handichaita ba. Ukapamazve? Aiwa, handichapamhi. Ah, Eh, ndazviona, handichaita. unodzama Eh. muzukuru. Handichazviita futi. Ini handitambwe nemi nai. Eh, ndazviona kuti ambuya aiwa hamutambwi nemi zveshuwa. Kuno hakusi kudambiro renyuko. Eh, Ukatamba neni unosiya nyika rakacheka. Ndinosiya nyika, ndatozviona ambuya. Unofa Eh. ukasiya zvana. Zveshuwa ambuya. Eh, aiwa, ndamuregerera, ndakuregerera we mwanangu. Aiwa, tinotenda mhai nekuti masunungura muroora. Onai anga adzama asingabate mwana. Pamusoro yangu, Eone. chanoda kuziva ndechekuti vabvisa here zvavakaisa? Ndo zvandiri kubvunza waniko nguva yose kuti wachiregerera nemwoyo wose, ko zviro zvacho zviripi? Iwo gwenzi raunorichiisira mutiro. Handichamboritori ba, handichamboiti. Pamusoro imbuya. Eho. Ini ndiri kureva kwandinako Eh, nekubatikana. gogo. Tinoziva kuti ndimai vedu, tikasvika kumba vanogona kutipandukira tiri toga. Eya. Havazotinzwisisi sevana. Eya. Saka taka tichikumbira tigodzoka navo funo vakupeiwo makwata acho avanoisa mutii, ndivo vakupei vakutambidzei, tizive kuti kumba hakuchina chiriko mbuya. Aiwa. Eh, ndokurevawo kwangu ini mwanasikana. Zvino kachati ini ndinoziva makwenzi, ndinochera ndoga, zvino muchachidini? Aiwa, mutorerei kuziva makwenzi kwacho ikoko. Ndataura wani kuti mbuya kana imimi muinawo izvozvi mumupawo, ndikukumbira. Rakanaka. Eh, Aiwa, ndichakugadzirirai eh, makwenzi andichachipa kuti chisunungurwe. Iwe kana mimba yabata wodzoka pano iwe. Tenda gogo. Tigadzire kuti zvigofamba zvakanaka. Ndizvozvo. Rakanaka vazukuru. Aiwa, tinotenda gogo, tinotenda. Ini muzukuru randinovimbisana newe pano, ndaona ukadzokera musango Eh, ukanobata makwenzi avawimbisa pano eh, kuti iwe hauchabati zvachose. eh. Ndaona waenda kwamupfiga nebwe iwe. Saka ndataura kambuya kuti Usaite rokutamba munonditsvagirawo. neni. Eh. Woguma kubata gwenzi sekureva kwawaita ranhasi nani. Ndazvinzwa. Handidi kuzonzwa kuti wabata gwenzi unoenda kwamupfika nebwe muzukuru. Aiwa, handichabati bambuya. Rakanaka. Handibati ba. Rakanaka. Mazvinzwa kana ndakusunungura. Ya, tanga tiri mudare magogo Gonavaroi. Mamune nyaya yanga irimo mudare, saka taona kuti nyaya iyi ine zvakawanda zvinenge zvakawanzika zviri mukati medare iri. Saka tatora vairi vanovewo vanga vachitambudzika nyaya yembereko kuti titaure navo tinzwe kuti nyaya yavo yakambofamba sei kuti izosvika pairi nhasi. Makadi baba namai? Tiripo, makadini? Aiwa, isi tiripo. Mhuri yeZimbabwe ingade kuziva kuti zvii zvakamboitika, because patatiri mudare zvaratidza kuti makambouya imwe nguva mukabatsirwa. Ndazonzwa muita nhau yegirazi, mukazoona pagirazi, mukazokumbirwa kuuya navabereki. Ndingade kuziva kuti zvii zvakamboitika, mungangonditsanangurirawo muchidimbu here? Zvakaitika, ndaive ndiri munhu anobata pamuviri. Ndikabata pamuviri pakasvika 4 5 months to 6 months, ndaita mamiscarriage. Ndakazotizwa nababa vamuri kuona, vakazonditiza vachienda kuna Marwei, kuna mumwe mukadzi wanga kugara naye. Ndobva aita futi pamuviri, ndobva pabva. Inini pawakauya, kozi vanga vandisiya ndee pamuviri pamba ne 2 months. Pawakazodzoka yange yava ma6 months. Pawakadzoka, pawakangorara neni, yakabva yabva zvakare. Vatadirectwawo neshamwari yangu yaivaziva gogo, vari pasocial media, vari paFacebook. Ndobva yatondidirecta, ndobva ndatouya nayo kunoku, ndobva ndatobatsirwa nagogo. Ndaitirwa zvekuti murume adzoke, ndakagadzirwa ini nyama yangu, murume ndobva adzoka. Asi pandikarara naye, nhumbu yakabva yabva. Alright, nhumbu yabva, ndopamakabva maita pfungwa yekuzodzoka yekuuya kunoku? Kunoku. Alright. Saka baba, imi pamakazouya naadzimai venyu kunoku, manga maudzwa here ndokwamakagadzirwa kuti muzodzoka kumba? Ah, kwete, haana anga ataura kuti ndokwaakauya kuno kuti azogadzira. Alright, asi zvamakaudzwa nagogo makagutsikana nazvo here, sekuona kwenyu kwamakaita? Ha, ichocho chokwadi, nekuti tichiuya kunoku nemudzimai wangu, takasvika tikaona gogo. Gogo vakati nhau yenyu inoda girazi, ndokubva taenda pagirazi. Taenda pagirazi, ndokubva taratidzwawo munhu anga achikonzeresa mamiscarriage emudzimai wangu, ndokubva tanzi endai munouya nechi nemubereki. Saka nhasi ndopatazodzoka nemubereki. Alright. Ah, but nyaya yenyu mamiriro ayakaita ikuratidza kuti ine zvakawanda zviri kuseri, sekuti hamuna kuuya nehama dzaambuya nekuita sei. Hameno makazvigadzirira here, nekuti ana sekuru vanogona kuuya vachiti ripai kana kuti itai zvakadai zvakadai. Nekuti dai takavaudza amai kuti munhu ari kukonzeresa nhau yemudzimai wangu, handaiona sekunge vaikwanisa kuuya, asi tangouya navo vari musaga vasingazoti tiri kuenda kupi uye nyaya yacho ndeyei. O, saka inge iri nzira yekuti vasvike panzvimbo. Yongo. Alright, saka munonzwa sei nezvamaitirwa? Ha, ndiri kufara nekuti ndakakwanisa kudzokerana nemudzimai wangu. Ndadzoka kumba, ndo chandiri kutanga chandiri kufara, uye zvakare zvanga zvakaiswa pamudzimai wangu titadze kubata vana, ndofunga mimba 6 dzakabva dzichingobva. Saka ndiri kufara kuti pamwewo mwedzi iri kuteera tinenge takwanisa kunge tichiita mwana. Alright, ko pakugarisana kwenyu naamai? Ha, naamai manje hatisi kuziva ipapapo kuti ivo pavari ikokoko, pavari mukati umo vari kunzwawo sei. Kana vachiti tiripe tavananga uroyi, iri ngozi, takangogadzira zvese kuti chinenge chauya, asi isu takuzoti aiwa, isusu pedu panaka. Alright. Ah, ndozvandakati nazvo mhuri yeZimbabwe, muri kungozvinzwira kubva kuna baba namai ava vakavirwa nedambudziko rembereko. Nyaya dzavo dzagadziriswa. Tosangana muzvikamu zvinoteera. Bye bye for now.